Christopher Mutsvangwa muziva kuti aiwa akadyiwa aiwa pamavhotsi kana vanhu vakaelektiwa aiwa munongodziziva aiwa naudze mawo veterans panapa oya panapa anyasi kusvoreredzewa anyasi kuratidza kuti aiwa mukomana uyu aiwa zvinonzi fare tindike ichokwadi mukomana ainge akambochibata kuti dzvi achifara achitaura achiita zvaanoda but panguva inoi aiwa achisurikana sanamina mashoko anomuda nyogwa nevakomana panapa vana majara jairos nodobva wasubscribe walike utina the bell kuti timda paindo pake anoposta Chris Mutsvangwa picture rechiratidza kuti ari kushamisika kuti ari neshoko kana kuvhunduka oyanyora achiti today Christopher Hatikure Mutsvangwa is one of the most isolated and lonely men in ZANU-PF in particular and in Zimbabwe in general. He created enemies for himself by being a pompous motor mouth who is insensitive to the plight of the people of Zimbabwe. Vanhu vese vanomuziva kuti Christopher Mutsvangwa akari munhu wecharacter yakaita sei, munhu aizama kucreata aiwa war nemacitizens, munhu aimwenda against the will yemacitizens, achithreatena achitaura mashoko ekuti aiwa isusu veZANU-PF tikazodai, isusu veZANU-PF tikazodii, achiratidza kuti ndo vane mapower ari centralized kwavari. But panguva inoi taakuchiona kuti aiwa paizvino achizopeta muswe manje, achizoona kuti aiwa kushaina akumbodiwi muupenyu. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Apinda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.